Hello, Sisimeli Magadi. Like I said, I want to remain anonymous, but is right kakune meaning our best friend young. She was just called kuchauke aendesa mwana asingarwari asingaite sei kuchauke saka azongoshedzwa kuti hanzi mwana haasi kufema sezvo ari mwana mudiki angosvika paangotora mwana paangoendesa kuhospital achingofunga kuti there's nothing to eat ngoti mwana pamwe aringorwara paasvika mwana anga ashaya but by the sounds matauro anga achita madoctors mwana anga ashaya kudhara saka creche yacho asking them questions havasi kutaura kuti mwana afa sei kana kuti chii chaita kuti mwana aite izvozvi havana kana kunhama kwacho havana kana kuuya havana kuisa apology munin'ina wangu ari kutya because ari kutya kuti apa ndozotumidzirwa vanhu vakandouraya or anything sezvo ndinoshandira mustreet musouth africa saka anga achitya kana kuvhura docket and all that but as a family tati mwana angangoenda angodaro mwana ende icreche yekuti inoendwa nevana vakawanda dozizo chii chaitika kuti mwana azoshaya ikoko creche iyi inhanzi inoranwa nemandevele saka mafellow zimbabweans ari ikoko but vangorizivi saka ivo at the moment varongochema mwana nefamily but please kana muchikwanisa kubatsira kuti tizive kuti chii chakaitika kune mwana kuti azoshaya because even for her she's very lost she has ane vana vasikana uyu ndianga ari mukomana chete wanga anaye she's lost. I think she's just lost and she doesn't know what to do really so ndati ndikubate toona kuti mungatibatsirawo here just to find out kuti chii chakaitika kune mwana because vamwe vana vakawanda I think vanoenda ikoko you wouldn't want it to happen to other kids as well. That's the main point. Thank you for your help, Sisimeli.